Saka mavinge kana muzikurohwa mumuzunzanya ndakakuudza kuti siyanai neimba yenyu tagai zvokuhodha ndikakuti ndokupai $3 mutsvage zvokuhodha mutengesi mukati ndopenga mukati uye anopenga we iri zvino kumeso kwenyu kwakaita blue black kurohwa namudhara uko hapana zvimwe mavuya nei maane mari yemuriwere mune muriwere muno nazi bajuju hausa hamuna kuiwaya kuti mukaona zvichiva kuzirudo aiwa kuzirudo yatekeshera nyika yose muzviitise mamwe